Muprofita ari kuti uchanonhonga mari uchibva pano ukasanhonga handisi munhu waMwari ndinoresigna. Isu tikati amurisign tsano amusi pagraft nekuti kuresigna kunoitwa neari pabasa. Kutanga rini munhu waMwari achidzidzisa vanhu ukuruku unyumwa ukoronyera hweumbavha? Anonamata akanhonga chinhu chisiri chake anotsvaga muridzi wacho. Panewo here arasa mari? Namba dzangu dzinoti 07 chakadaro. Marasa mari mairasira papi? Yanga iri mumadhora ma20 here ma$5 here? Mari yamuri kutora ndamboiona. Otokata uimbavha futi ada unyepa kuti mari ndeyake. Kunamata kuti uve honest, kureva kuti uchibva pano ukanhonga mari tsvaga muridzi wayo. Ndo kunamata iko.